Oh, vazukuru vasekuru seiti, vazukuru vasekuru sei, muri sei sei? Halo, halo, halo. Tione. Maswera sei, muri sei vazukuru? Zviri kudidi? Munofara here, munofara here? Right. Muri right here, vazukuru? Zviri kudi? Handina imwe nyaya ndakazotora machristmas box angu handiti ndoda christmas box yangu handisida kutaura nemunhu wese mwana wemukwasha handiti ari kufanira kuti aite something handiti Rosie Mgumira, always the best. Rosie anonichallenge zvekudii muzukuru wangu. Yes, thanks very much for coming. Kuda kwashe mutava zvekudii kuda waswera bho here muzukuru? Zviri kufamba here kwauri? MC Gamer zviri kufamba here? Nhasi aita first. Thank you very much nekuuya handiti. Thank you so much nekuuya. Joyce Napea zvekudidi, always the first one kuuya palive stream. Waswera bho here? Zvafanaya zvekudidi, Zvafanaya Mhlanga zvekudii muzukuru wangu? Thanks very much nekumirira. Hapana Melody. Melo. Okay, reganizoke. Handisida kujamba munhu nhasi. Melody Chiringa zvekudii, waswera bho here Melo? Kuri sei kwauri? Georgina Zvidzai wakanyanya, thank you very much. Maoko ako ndeako awa Georgina. Thanks very much nesupport handiti. Thank you very much. Brenda Singini zvekudidi, waswera sei muzukuru wangu? Thank you very much nekumirira live streaming yenyu. Sars N zvekudidi, Sars kuri sei kwauri? Loveness Chavengwa zvekudidi muzukuru wangu Lavu, kuri sei kwauri? Gamu Chikwani, waswera sei Gamu? Ndirikunzwika zvakanaka here? Pamwe ndiri kungotaura ndisiri kunzwika. But nhasi ndofunga ndiri kunzwika. Rashaundlera zviri kudii muzukuru? How are you? Obey Mandiwanza, how are you? Zviri kufamba here? Waswera bho here Obey? Like Contilda Karukweza, how are you muzukuru? Zviri kudidi? Rumbidzai Iza, zviri sei Rumbidzai? Unofara here Rumbi? Thank you very much. Boris Oyamba, Boris zviri kufamba here muzukuru wangu? Kuri sei kwauri? Thank you very much nesupport. Hapanapa tagara tinongopisa, panapa kunyange takangogara kudai zvika hatine chingopisa muzukuru, unoiziva wa. Right, Love Mochafa zviri kudidi Lavu? How are you? Priscilla Rakos, ndiri kumbura kuti mundiudze kuti ndiri kunzwika here? Muri kunzwa zvakanaka? Handisi kuda kuti tanditazotaura mutadze kundinza. Ndiri kunzwika here zvakanaka? Okay, thanks Melo nekuconfirma kuti ndiri kunzwika. Thank you Melody. Right. Charlotte zviri kudidi? Thank you very much Charlotte. Tozilunga, how are you? Zviri kudidi? Roda Makumbe, how are you Roda? Muzukuru wasekuru Sainti. Patricia Ntlane zviri kudidi? Zviri kufamba here? Zviri kutobide? Edward Almeida, wagwan zviri kudidi muzukuru wangu Edward Nyasha Mtizira?
Zirudi mzukuru wasekuru. Kurise kwauri Tsitsi Smith. Zirudi Tsitsi Smith. How are you mzukuru? Patience Chitsike. Patience Chitsike zvirikudidi. Kurise kwauri. Right. Nubian Queen. Kurise kuchando mzukuru wangu. Kurise kuchando. Zvirikufamba here Nubian Queen. Thank you very much nesupport. Tinei kunze zvirikufamba here. Tinei mzukuru wangu Susan Matimbe waswera sei mzukuru wasekuru Said Kayo Chad zvirikudidi Kayo agona here kuverenga kudzishumbazi saubona unjani mzukuru wami amba kanjani lapho mina ngiyaphila yebo Simba Danga zvirikudidi mzukuru wangu. Thank you very much. Okay, thanks Kudzi. Thanks nekukonfirma ndiri kunzwika. Ndiana. Who is it? Anja? Meno ndiana wewe padopa. Ruzora. Obvious. Obvious. Let this cara be. Zurudi, let this cara be. I'm so excited to see you. Thank you very much. Nekuya teteve vanhu. Ava nditete vanhu handiti. Let this cara be. Chale chinyemba zurudi. Oda kutaurwa. Performa ita yaunoita muzukuru unoti ndinokuswerera panapa. Thousands and thousands of people vane vachida kutokuona iyoyo. Tipe nyaya one. Wanzwa muzukuru? Alright. Right. Ndanga ndapa natafagombai. Tafagombaiwa zvirikudidi. Thanks very much. Right. Ava vakanyanya ava muzukuru wangu zvirikudiwa ndivenga mazuva ano uchanyore mameseji. Vano masowe echishanu ava ndivenga. Meno ndakatadzirei muzukuru wangu. Okay. Alright. Thank you very much. Hamilton Mashipo coming. Thanks very much. Tiripo tombotaura navazukuru. Alright. Chiko zvirikudidi muzukuru wangu. Zvirikufamba here. How are you? Okay. Alright. Saka beta kana muri both. Thanks very much. Let this cara be. Mazita makuru awo. Mazita makuru masitritse social media. Yes. Alright. Gogo vachinge vangouya chete muzukuru wangu Simba Danga. Gogo vachingouya ka. Speed yandichaita musi wachona ndakananga nawo panapa ka. Ndimwaridzika vemukadzi. Ndimaridzi vemukadzi. So munenfanira kutozvawo zvirikufamba sei. Handiti? Right. Chekutanga kanoda kukutendai. Thank you very much for all your unwavering support vazukuru vangu. Ndinokutendai nekuramba muchisupporta Saint family. Handiti? Ndinokutendai nekuda kwerudo rwenyu rwamunoratidza zvakanyanyisa. Handiti vazukuru vangu? Ndichida kungokurudzira kana uri munyowani kuti hapana chekumirira. Panapa ndo pachannel penyu with the only Zimbabwean uncle. Subscribe, turn on your notification bell kuti pega patinouploada tinoisa mavideos egossip. Handiti? Tinotaura nyaya dzeceleb gossip. Handiti? Hataura nyaya dzevanhu dzatisina kuona mumastreets esocial media. Tinetritori neproof yepatatora nyaya. Tongouya utodzisa panapa kuti nemo munge muri munodzidzwa dzinoentertaina, dziri informing, nedzinodzidzisa tinodzitaura futi panapa. Handiti?
So vazukuru vangu, I'm so excited to announce kuti zvoni tane inonzi Saint Family, Saint TV Foundation. And I'm so excited to announce kuti tane foundation yedu sechannel 2020. It's an achievement. Actually, it's an achievement. Kwane foundation yedu. Izvo as I'm talking to you, pane ma-contributions ari kuitwa akaitwa nevanhu kune vese vakatipromisa zvavakativimbisa. Please ngatibatei kwatiri kufanira kuti vasati vazadzisa hande tinozadzisa ma-pledges edu atakaita. Handiti let's go and fulfill our pledges kuitira kuti basa rachona riende mberi. By next week, in fact, nemusi weSaturday tichaita live stream tichikuudzai nekukuonesai zvinhu zvinenge zvavepo. Ndofunga takataura kuti zvoni this time toda kuenda kuhome ande toda kutsvaga children's home yatoenda kunodonata. Tonosiyawo chikafu chevana kuti vana vange vari vanotambawo Christmas vakaguta. Handiti so izvi zvinoitwa, it's possible zvikaitwa nemi. Handiti toita tese sefamily tinge tiri tinongorangarirawo vana vakafirwa nevabereki, vana vakaraswa nevabereki vari kuma-children's home. Handiti so next week tichaita program iyoyo. Saint TV Foundation iri kuenda kunopa. Handiti leader weSaint TV Foundation achinzi iyewo Shanti Mugepe. Handiti now she is busy ari kubasa. Hatisi kuita in fact live ino yaisayo naizvozvo ndiri kuinforma izviri kuitika kune vangu vasingiri kuziva vanenge vachidawo kudonata zvavanoda kudonata, ingava mari, especially vari kuSouth Africa. Kune account number mukandibata ndinobva ndakupai account number yachona. Zvinhu zvenyu zvamune matenga muchazviona kuti ndezvizvi, uye pazviri kuenda muchazviona futi panapa zvichinosara pazviri kuenda. Also nemusi weSaturday tichakuradzai ma-t-shirts eSaint TV Foundation. Handiti on Saturday anenge avepo tichikuratidzai vazukuru vanomada. Ipapo handisi kuda kutaura nyaya isiri yangu, vachange vachikuudzai kuti munomaona sei uye achiita mari. Thank you very much nesupport. Ndingodarika neipapo vane zvavada kucontributa munotibata. So nhasi toda timbotandirawo zvikuru timbonzwa kuti ndezvipi zviri kuitikawo kwamuri, tingotaura nyaya yachero. Handiti takuchidzira moto wedu sekuru nevazukuru, timbotaura ngano nenyaya dzedu tiri pachoto chedu. Handiti so hatina nguva yakawanda, tichangoita edu 40 to 45 minutes tobva tapedza. So ndanga ndakusuwai vazukuru, ndanga ndakusuwai kuva nemi live stream. So what I'm doing, I'm dropping a link. Handiti ndiri kuisa link panapa. Link redu vanoda kuuya mustudio uya mustudio. Also ndichadropa number kune vanenge vachida kusupporta foundation yedu. Handiti foundation yedu ndichaisa number munogona kubata Mary Mabota. Handiti she's in South Africa. Munogona kubata Shanti Mugepe. Handiti also in South Africa. Munogona kubata futi Uncle Saint. Ndichaisa number kuti vanenge vachida kutibata munge muri munotibata ipapo. Handiti so iyoyo tomboimira yatitandara vazukuru yatitandara. But pane nyaya imwe yandakambonzwa nomwe muzukuru wangu ameno kana aripo. Hanzi muzukuru wangu, hanzi varume vari kuita vane kamwe kasystem kekuti pane varume mwaizva kuti varipo vakomana varume vasingade kutaura zvakawanda. Hanzi saka ukaita zvinomubhohwa ukangomudhina zviya haataure newe. Hanzi anokubata rafu, anokumirira musi wamuchaenda pabonde. Musi wamuenda pabonde ndopaanokurara newe zvinhu zviri nekaurafu mukati. Ameno inyaya, hanzi inyaya yandakangosangana nayo nevazukuru vangu zvikanzi sekuru chitomboti tsurirawo iwo. So handizoti ichokwadi here kana kuti munozviona sei. Pane munhu here anopa
kukamisha munhu panguva yebonde nekuda kwenyaya dzimwe dzamune mambokanganisirana mashure umo, kana kutiwo amen, kana kudzongorowo nyaya zvadzo, imwe yenyaya dziri kuitika idzi mudzimba dzenyu imomo. Handiti also vazukuru, pana vamwe vakazotaura kuti inini ndinongoda munhu zvemari yake handide. Vazukuru ishuwa here idzodzo ishuwa here kuti mari munenge musingaideni. Is that true? Kana kuti rongorisikirire kuti upinde mudheni kana maamese wochitanga kuratidza matrue colors ekuti iwe mari ndinoida. Because inini I believe in love. Handiti kuti love, it's not love until you give something chinokurwadza. Without giving waruzukuru hapana rudo. Love is only expressed by giving. Kona munhu zvezvo ndokuda nemuromo it's not enough. Unofanira kupa something chinotokurwadza. Handiti? So what do you think nenyaya yengonzi ndine rudo but handina hangu mari? Inini hangu handiunyepera vazukuru, ini handiunyepera. Ine kuti munhu anotidedzera kuti ada kutora kamwana kangu achiti inini handina mari ndine rudo, ndara chimonipai mwana wenyu ndiende. Haumuwane kwangu haumuwane, because if you love you have to sacrifice something. Handiti? Ndosamainzwa kana mubhaibheri chaimu vazukuru. Mubhaibheri waitonzwa vanonzwa nani? Dana Jacob ndiye something like that, and Isaac. Yes, waitonzwa kuti akatonoshanda for 7 years achishandira mukadzi wake. Atonoshanda 7 years achishandira mukadzi wake, but iwewe ndounoda kungopiwa mukadzi mahara, da kungopiwa mukadzi pachena. Ende vanhu futi vanotora vakadzi mahara kuda zvinhu makuseni masikati nemanheyo habururi. Ngandisiye ndiringotaurawo hangu sasekuru. Handiti? Ndingotaurawo inyaya dziri kuitika mastreets esocial media. Vazukuru ngatipracticei futi social distancing. Handiti? Ngatiitei tipractice social distancing. Ndofunga outbreak yachona muringoona kutoti zvinhu hazvinaumira musha. Handiti? SeSouth Africa manumbers emacases akukwira futi. Zvinhu zviri kungoitikawo zvatinechida kuti tinge tiri tinoyambira. Uyai tizotaura kwazukuru, uyai tingozotaura nasekuru wenyu. Handiti? Kungotaurawo kuti mari haidiwe, usabvumewo kunze mari haidiwe, kungotaurawo kuya mari inodiwa. Iwe mari inodiwa beg. Kana uchida kuona kuti mumba munonetsa pinda uchifunga kuti tora mwana wevanhu usina mari uchifunga kuti haide mari, une uchizvinyepera. Mari inodiwa muzukuru, mari ndo inodiwa manje kutoti rudo rufambe zvakanaka. Unenge une tubhego twakewo mushana. Plus 2020 unoyo pane umwe munhu asina wake. Pindai futi munomu ndoda kutsvagirai mabhebha. Nemumabhebhi ndoda kutsvagirai mafesi. Vazukuru vangu vakawanda mafesi pana. Ndaisa link, you are free to come. Hanzi naSharlotte hanzisikirire kupinda mudheni, munhu wese anoda zvinhu. To love is to give. That is very true. To love is to give. If you love, you have to give something. See something. Unotodonedzawo something. And that's true. Yes, Nora Dube, how are you? Zviri kudidi muzukuru wangu? Zviri kufamba here? Right, Patricia, zviri kufamba here Patricia Gweshe? Right, tirongotandara zvedu. Tirongotandara. Kungotandara zvedu, yetizotandara. Handiti? Zvikanzi naDaniel Chikukwa, zviri kudii Daniel Chikukwa muzukuru wangu? Zvikanzi vamwe vari kurara nevakadzi vevanhu vane mari dzavo. Chine chidiwa ipapo iva nezvese muzukuru, ngazvive zvese. Iva nelove yachona, iva nebhegi,
inge uri unogona bedroom mari ukava nayo ka wotadza kuzofadza munhu mubedroom mahwana anotanga futi mukadzi anoenda pane pakaipa ati so unofanira kubhalansisa kwese mari unayo chiuno chako chogonawo kutamba zvakanaka ati kana usingagona kutambisa chiuno ka mouya kuna sekuru tokudzidzisai kuti chinotambisa pana tomboita live I think kumashure uko nichidzidzisa vanhu chiradza vanhu kuti west inotambiswa sei west chaichai tinoenda itotambisawo yangu musi wachewo ati mwana wehanzvadzi yangu zviri kudii pilile pili siwe zvikufamba here pili siwe hamba kahle lapho kunondribho right hamudana mebo kana varipo vari kuvadaka uyai panapa ndizokupai izvezvi vanetoda vanhu nditokugovera izvezvi ndokuva sekuru kwachona sekuru vevanhu the only Zimbabwean uncle uyai tirizokutambidzai izvezvi right. I'm dropping the link once again kune vasina kuona link mustudio vazukuru vangu vanotya pinda mustudio mustudio ava hadi vanoyanzadza. What am I doing? All right. Ndaisa link first. Ndaisa link. Ndambozama ndoda kumboita Facebook page redu vazukuru. Anditi timboitawo Facebook page redu tiendewo tichinombomira kufacebook because pane dzimwe nyaya dzanechida kukudzai vazukuru kukudzai chokwadika dziri restricted pana paYouTube but kufacebook togona kuita senyaya dzepabonde ka ndine ndichida kunatsokudemonstratirai anditi ndonatsotsvaga kwete mbuya havasati vavepo mwedzi ndotsvaga musikana kana kuti mukadzi wandinonatsoisa apo pabed ndombokuitirai example munatsoona kwete kuti ndichiita zvemashuwa netakapfeka edu but tichikuratidzai kuti chinodhiraivhwa sei but panapa manje hazviite because YouTube ine marestrictions akawanda YouTube inokanganisa so handei kufacebook vazukuru tingazviite rini handei kufacebook page go and like our Facebook page and go and follow and like our Facebook page atatanyanya rakanzi Saint TV and ikoko ndokwaneta kuda kuita zvakawanda ikoko neta kuda kuita zvakawanda nekukudzai dzimwe nyaya dziri sensitive mwaiziva pane nyaya dzimwe dzanechida kutokudzai pana paYouTube but dziri too sensitive kuti YouTube inogona kuzorwa nesu anditi so kuti nechida kuchengetedzawo mitemo yepaYouTube so let's go and like our Facebook page Saint TV hatisati anyanya kushanda zvakanyanya also tobva tanofollow anditi ndinokumbiraiwo vazukuru vangu also tine kamwe kachannel kedu kababy channel kedu kanonzi Saint Trending TV kari kufaya Saint Trending TV let's go and subscribe ipapo toonawo mavideos tichishare anditi vazukuru vasekuru Saint next year tine vision yakakura next year toda kuti tinge tiri tinokura toda kukura zvakanyanya vazukuru todaita zvakati one day tichazokudzai vision yachona patichaita on musi wa1 ndofunga midnight yemusi wa30 gore rinopera na31 December tinenge tiine live streaming yatinenge tinayo tichikuudzai kuti ndezvipi zvatakagona zvatakaachievha 2020 nezvatakakundikana nepatakatanga this channel nekukuudzai kuti ndezvipi vision yedu our 2021 vision ndeipi handiti right Fidelis zviri kudii Fidelis Chikerema uye anonzi Fidelis Chikerema vazukuru vangu handiti muzukuru wangu zviri kudidi muzukuru wangu kuri sei kwauri muzukuru Christmas box
vanouya vakwasha tipei Christmas book dzangu anditi. Ko hamusi kuda kupinda mustudio enda ndaisa link uyai titaure. Hanzi vane bhegi here vanhu vacho kule. Bhegi vanaro, pana pane vanhu vane mari muzukuru kuudza chokwadi. Pana pane vanhu vane bhegi. Uya tione. Ndionenge uchitotaura kuti unoda maEuro here pamari yachona, kana kuti unoda mari mabhondi, angova ari mabhondi, kana iri eco cash, kana kuti unenge uchida maranzi, mapula, makwacha. Unongotaura kuti ndiri kuda wemakwacha chete, ndotoziva kuti okay uri kuZambia, kana kuti uri kuMalawi, kana kuti ukati mapula ndotoziva kuti okay uri kuBotswana, totokusvagira wako padhuze. Saka vari kuti hande yekufacebook ndanani. Vari kuti kufacebook kunoita Facebook tototanga nemusi weSaturday. Handiti Saturday handei tinoita kutoita malive streaming. Handiti ndaisa link hamusi kuda kuuyemi. Topedza zvedu, tovhara zvedu. Ndandauya kuti tizotandira nevazukuru. Mai vazukuru vacho hamusi kuda kupinda mustudio. Tsungi, sora hako muzukuru wangu. Sorry. Kuri sei kuStates? Kuri here muzukuru wangu kuDallas. Sora hako muzukuru wangu. Sorry. Nhasi ndatongozozvifungawo mai manje Tsungi. Ndatongozozvifungawo. Right. Varidzi basa. Sekuru wenyika. Ndinozvigamuchira. Unoziva kuti kudinuka? Usati wakwazisa zvako ndinofara ndikakuona. Inini ndatofara ndikamuona because ndanga ndisina zvekuita, baba ndaona sekuru andipa zvekuita ndabva ndafara. Aiwa, tatirega titandare sevanhu vanenge vaswerawo mabasa vamwe parodi. Rega ndisanda kukwazisa iwewe. Rega ndiritange nekuacknowledge matruck drivers ese nemabus drivers. In fact, madrivers ese kutanga nematruck, mabus drivers. Ndoda kuti ndingokutendai vazukuru vangu nebasa rese ramunoita pamugwagwa. Aiwa, munoita basa guru rekutransporta goods nevanhu. Basa hombe, matruck drivers mese muri panapa. A big shout out to you, madrivers ese, mabus driver. Big shout out to you. Ndokukwazisa muzukuru wangu. Aiwa, zvinotendwa sekuru, mwaita basa. Aiwa, ndopaziva parodi, ndopaziva muzukuru panorwadza. Right, tochikwazisana. Munotamba here sekuru yemhuri nemhuri yese? Aiwa, sekuru anofara kwamarange madzishe. Tomboisa maoko emadzishe anditi. Because pasina madzishe nyika ifambe zvakanaka. Chindibatsira newewo, ndoda kumanzwa. Sekuru imi. Rega tichirega. Pakadii pamabasa apo muzukuru? Pari right sekuru, tindoripota. Ndasvika pabhodha pakuseni na4 nanhasi. Saka uri pama1. Saka pakatoipa. But ndo yacho. Ko ndiro basa racho zvesekuru, tingadiniko? Taura zvakapana kutomhanya nacho chimuti kana wakachibata. Sekuru, takamugadzirira kaChristmas, tichatombotsvete matruck pasi, tode muchato kwenyu. Kupi? Kwenyu ikoko. Serious, asi wazozvifunga here muzukuru? Ndingafarawo kumani. Pandapedza kupfeka sutu kare. Ndazvifunga sekuru. Serious? Ndopururudza here nhai mwana wehanzvadzi yangu, ndoita sei, ndojamba. Aiwa, dai matombosimuka because kana kuroveka songa yakanotitengesai radio hanzi tengesai radio titenge ngoma.
taura zvako haipapapa redhiyo inogona kutozotikanganisira kwakunzi magetsi because kana watoti wazviita muzukuru ndototi nemakorokoto mwana wangu. Aiwa, tinonga tiripo musi wacho iwoyo sekuru. Aiwa, tinozvikudza muzukuru. Saka kala yako ichipa masutwa. Isusto ini ndofarire grey sekuru makure chaiyo. Oh, iyo iyi. Aiwa, zvinoda kukudzwa muzukuru. Aiwa, ndokunonzi kugona, ndokunonzi kubvuma kukura kauku. Aiwa, boss sekuru regai ndimboite zvebasa. Alright, iribo, thanks very much muzukuru nekuuya pachirongwa. Takatandara hedu. Right, hanzina alright, imwe mari ronzi iripo imwe mari ronzi iripo iyo maiona here mari iri kutota ubonzi pano iripo nachayo. Uyai muzoonekewa panapa wazukuru, uyai muzoonekwa. Magaya Shinga creation cool and say sorry I misplaced my blank details for Vana. Please can you listen? Okay, thanks very much muzukuru. Tangatatori worried vanhu vazhinji. And I want to be honest, vanhu vazhinji vaiti pledgera. Vazhinji havasati vaona their pledges. Vamwe vaiti chakupai mari mangwana vashoma shoma vakadaro. So thanks very much neku ndokumbira kuti udai ukarega ndinyore message apo rega ndikupe phone number. Ndokumbira kuti vanenge vachida kuita something vanenge vachida kutipa something mokwanisa kuuya mondinyorera message panhamba dzandiri kuisa. Mungonyora message panhamba dzeSaint TV idzo. Gandidziturike apo. Alright, idzo dzandaisa apa. Handiti ndokumbirawo wazukuru kune vese vanonge Magaya Shinga, please tora nhamba idzo. Handiti nogona kungoita screenshot wochengete ndinyorera message. Kune vane zvawada kupa kuvana, tine vana nherera dzatoda kubatsira wazukuru. Handiti toda kungovatengera chikafu kuti vangoone Christmas yakanaka. Handiti vange vari vanongo, just imagine muzukuru, zvinhu zvinokupa, in fact rega ndikupe tip, zvinhu zvinotipa mablessings ka, zvinhu zvinotipa makomborero ndezvekuti right, zvinhu zvinotipa makomborero wazukuru ndekuti panenge vana vaive pavanenge vachidya zvamunenge mavatengera mavatumira, paanenge achipfeka hembe yawamutumira yawamutengera achifara, ndozvinhu zvinopa makomborero. Ndogara njiudza vanhu kuti of course kunamata tinopfugama tichinamata, but prayer yaunoitirwa nechirikadzi nenhere muzukuru inosvika pamoyo paMwari. Hanzwa zukuru? So ngati ngowanewo chatinopa kuchirikadzi nenherera. Handiti sepapa tiri kuda kudoneta kunherera seSaint Family namba ndo dzandaisapo. Kana uchida kupa even $1, uchida kupa 100 bond yako, uchida kupa 5 bond,
yakawandisa muzukuru, yakawandisa. Uyai tinge tiri tinongobatsirana nevana handiti. Ehe. Okay, woruda maranzi. Uya muzukuru, uya. Alright, pinda muzukuru. Pinda titaure. Aha. Okay, maranzi. Kumaranzi akawanda wani. Maranzi ndinawo umwe muzukuru wangu atotaura kuti akuda kuti kumaranzi kwenyu ikoko futi. Akutozviita mai manje kumaranzi ikoko. Saka ndotoshaura kuti vanhu kana vachiti kumaranzi havasi kuwana vanhu. Zvine zvichifamba sei chete. Maranzi anobuda but skiri manje. Skiri rachona rinobuditsisa maranzi. Botswana varipo futi paKgaborone ndinavo paFrancistown vazhinji vanotonge vachitoti vanoenda muPlumtree vachidzokera kuFrancistown. Yemi hamusi kuda kubatika chete handiti. Batikai tone. Hai Shailini Tamara, handisi kudaita zvekutamba. This Christmas ndinoda kuti mwana wega wega wemukwasha aite something. Tozoonana inouya. Inouya ndopandinoenda kuona usada kundivhara tunhu kwangu. Chenai. Hello. All right. Thanks very much. Thank you very much, mzukuru wangu. Hanzi na Nubian Queen, this beautiful lady. Hanzi, uncle, I have sent money to Zim in US dollars. Check with sister patient. Thank you very much. Thank you very much, mzukuru, from the UK. Ne support from Europe. Ne support marakwitire zvakanaka. God bless you so much. Ndo pakatika mwana wehanzvadza. Thank you so much. Okay. Thank you very much. Okay. Kyle. Yes, kule. Yes, mzukuru. Zvakamira seiko kule? Wagwan. Ndiribo zvekudidi. Ndiribo zvangu. Zvakamira seiko paZimba apo? Handiti kuri. Aiwa kuZimbabwe kuri right mzukuru ameno kwauri. Uri kupi? Ndiripo paCape Town apa, ndiripo paJozi apo. Ndimuri kuchirungu zveni. Chimbotumira kamarani. Rega nditokanda izvezvi vanhu vachiona, rega nditokanda izvezvi kule. Savaudzi asuna. Serious? Serious? Ndokanda kule, ndokandira. Aiwa, chokwadi katiri sepapa ndiri pakupema, handisi kuda hangu kudya this time. Toda kumboendesa mari kunherera kuhome. I think chiendesa kuMount Upden kuya kune vana vari zvakamira kuipa. Haona kuti ukangotipawo mbichana unenge wagona. Ndoisa kule. Namba todziwana papi? Alright, namba ndiraisa panapa. It's nyora somewhere. Alright. Kana kutora screenshot. Yeah, tatora screenshot. Waita zve-screenshot. Unongosenda ipapo +971 ipo paya. Unobva watopiwa madetails. Nobva tatokupa madetails achona ese. Alright, cool. Asi uchiri muofisi? Hatiri pabasa, ndochesa na 8. Saka zvakarongeka. 8 o'clock. Zvakarongeka. Zvinani moto chaisa. Isusu hatichaisa tine tiringorimo mumastreets. But zviri nani ka, zviri nani uchizoti unochaisa nguva dzaurona. Pane kumira. Uchimirira kunzi nguva dzako dzakwana chienda manje. Usadaro shamwari, usadaro.
saka wati right mabebi rega ndikugare ndakudzai uyu muzukuru wangu so ndoda zvekuti kuCape Town hatina mafesi uyu hard working muri kuona kuti time dzachiri kubasa dziri kuti nguva yeko zvine 10 minutes to 10 to 6 zvenyu zvakuzoti tiri kushayiwa uya mustudio muno mutione ndingokuona kuti ndiani anga achitaura I'm gonna go soon. He's gone now. Oh yeah. No? All right. Mamjidiko kule. Andoda tokupa munhu wako ndine munhu wandiroda kutokujoinisira usatya zvako. Joinisa kule. Charlotte. Patricia. Hanzaita kure. Ori kupiko? Kure kwegava ndokusina mutsubuka. Rega ndivaisire link. Uya akavhura fesi. Pana umwe uya vasi patime yachona vasina kuvhura fesi. Right. All right. Rega ndingokupa 2 ka 1 muzukuru andinowakwanisa. Ndimoni paiko. Rega ndikutambidze vairi. Tonozvigone. Yes, Vaskana. Uncle. Kule mrisai. Yeah. I like the energy. Hello. Muri boy. Tiri right mrisai. Apa ndopa ndagona basa zvasekuru apa. Uroona kayo kuti ndabva ndangoita line up varipo 3 one time. Ndeti ndikuvaona kuno. Tiri bose kuru. Ndikuvaona kuno. All right. So zvandoda kuita ka ndoda kudaiwo. Ndoda kutaura nemi 1-1. Anditi. Piwe. Yes, Uncle. How are you? Nothing really. All right. Anditi. Yes. No, problem. Thanks very much, Kanemari. That's okay, Uncle. Better. Ndofara seka nandiona face yako so. Chokwadi. Ora ndiana ne volume yakanyanya, ndiana ne TV. Pana ne TV iri ne volume ndokumbura adzore. Okay, I'm sure it's mine. Chitaura ine vamwe. Alright. Kunga vamwe havana data rakawanda. Inini rangu hariperika. Aiwa, iwo ndikukuziva. Right. Tozochata. Right. Tsitsi. All right. Thanks very much. Love you so much, Andy. All right. Bye. Thanks. Tsitsi. Hello, Kule. Very say. No, tiri right mrisai. Aiwa, sekuru vari right zvavo. Kuri sei kwauri? Aiwa, toteni. No, Swaziland iri right. Oh, halala maswati, halala. No, unjani malume? Sithi unjani malume? Umalume uyaphila kakhulu, uyaphila wena. Ngiyaphila kakhulu malume, ngijabula nje ukubona. Nami ngijabule kakhulu umzukulu wami. Right. Ngiyabonga, ngijabula kubona bosisi, ngiyavusela bosisi nabobhuti bonke.
Yebo. Abba enda Magai waendepi? Magai. No, it's me. Ndini. All right. Ndina account number. Ndina account number, but ndaiona. Thank you very much. Kotsi taendepi? Yes. I'm here. Pane noise iri kuitika basi. Pane ku background. All right. Yanyarara man. Right, Sisi? Yeah, thank you sir. Thank you very much. Onozoti without you arifambe basa. Asi uchiritori kubasa remzuku. I'm a fashion designer and ndoitira kumba because of COVID. Usanitaurire apa kadiro kamboita zvinhu zvekuchena chenezvi. Ndoba musha tozoya kuseri, totaura kuseri. All right. Thank you very much. Namba ndatora. All right. So inzwa kamzukuru. Yes, all right. Yataura kuseri zvandachida kutaura. All right. No, but right. Thank you very much ine support ku foundation. Thank you very much. Aiwa vana vedu ivavo sure. They must have something for Christmas vafarewo now. Chokwadi nesupport iyoyo tinotoenda kure chete. Basa renyu izvozvo. Thank you for the wisdom. Aiwa tinotenda Mwari. Yeah, sure. All right. Okay, so hatitaura kuseri. All right, bye bye. Sekuru, bye bye. Vari kuzvinzwa. Yes, we love you all. Happy Christmas. Thanks very much kuna Titiwa tanga tinai. Thank you very much for kuna Magaya watanga tinai aniti. Uyanonzi Magaya Shinga Creation. Magaya Shinga Creation watati naye anditi. Okay. Rigandi dzore mzukuru wangu vamwe amene zvinhu zvaitika pamalaini uyai vazukuru tizotaura. Uyai tizotaura. My Nubian Queen. Uncle. My Nubian Queen. Hello, Uncle. Ndikukuwai. Okay. Ndakanga obvunza muzvati organization. All right. Organization yenyu inonzi Chiango. Organization yedu. Wanza ere muzukuru. Inonzi chi. All right, Saint TV Foundation. Okay, that's fine. So apa tiri kugadzirwa structure yacho noti zvinofamba sei, but so far munhu ari kuilida ndiwoshande mugepe organization yedu. She's our leader. Achibatsirwa Mary Mabote. She is also our leader we-intercession. So far tine 2 dzatiri kumhanya nadzo. Where are you based? Intercession. Where are you based? Inini ndogara ku I am based in the UAE, ku Dubai. But I mean my office senyu operator ari pamunoti head office. Pokuti kana mchida zvinhu kuti zvideliverwe. Hatisati. All right. Zvatinoita manje apa tisati tane ma-offices. Chinhu chatichatongotanga. Okay. But kune vanenge vari kuSouth Africa kunyanya vanenge vachida kutumira zvinhu vanogona kutumira zvinhu kuDurban, kuJoburg kana kuCape Town. Tine vanhu vanotimirira vari ikoko. We are just a family. Ona maitiro atiri kuita marandiro atiri kuda kuita chinhu ichika. We don't want
kuti munhu afile kuti haasi part of this organization or of this foundation. Munhu wega wega kwaari ka, this foundation must be on their shoulders. Yeah, that's fine. Urunzwa? Yes. But I believe with by next year tinenge tane office, but I think ichange iri kuZimbabwe. Because next year paine zvakawanda zvatakanyora pasi zvatinoda kuti tinge tiri tinoita. That's okay. Kana pasina any problem yaitika after 15 January. Kana ndichiri mupenyu, you count me in, I'll Yes. support you as much as I can, uncle. You will be Support there, you will be alive. Wanze. Yeah, I will support you as much as I can. And I'm hoping kuti nenda dzokera kubasa maybe. Yes, well. Yeah. Ameno chichiruitika network yangu I think. Network yenyu. Iruita ichijamba. Yokurita. Iruita Okay. ichijamba. Tachipa vamwe vanhu mukati. That's fine. All right, thanks very much, Andy. Thank you very much. Welcome, that's fine. Thanks. All right. Okay. Totaura kuWhatsApp. Thank you very much. My messages ndiri kumaona zvikuru net. My message ndomavhura manje. Ndiri kumaona. Thanks Magaya Magaya creation neku support. Pazukuru machiziva here kuti Magaya creation ane zvaari kuita. Muzukuru ndibateka ndoda kuti timakete basa iri ande timborikanda paSaid TV tikamboriitira 2-3 mavideos timbosupporta basa. I love to support those who support people in need, and so we just want to support you. Vanhu vari kuSouth Africa munge muri munodesignirwawo zvinhu zvenyu kupi paSwaziland, handiti vanhu vari kupi kuLesotho, all over, even vari kuUK. Let's support Magaya creations, handiti ngatisupportei. Ndichazoita video pamazuva iwawa chikuratidzai basa rake raanoita, handiti whosoever anenge pleasure anything kuSaid TV kana une business rako rauri kuita, muzukuru tinokusupportawo nesuwo, tinokuitirawo maadverts ako pachena, handiti kuitira kuti basa iroro riri kuita kuti rifidhe kuvana ringe riri rinoboostiwawo zvinge zviri zvinoendera mberi, handiti paCape Town Philile wamona here kayo paCape Town apo aripo ipapo paDurban eThekwini uri kupi nai Patricia Gweshe paDurban apo uri papi? Alright, it's okay muzukuru wangu Chiremba wana kayo Chiremba paCape Town, right. Andabvunzawo nodawo kusenda mari angu ndiri Botswana. Alright, oda kusenda mari muzukuru nhamo. Thank you very much. Chekutanga ndoda kutenda nesupport, handiti so vanoda kusenda mari regai ndikupei nhamba dzachona kuitira kuti zvingofamba zvakanaka, handiti regai ndikupei nhamba dzaPatience. Vanoda kuisa paEcoCash kana kuti vada kuisa paWorld Remit kana kuti paWestern Union, munotumira anonzi Patience Mugepe, handiti Patience Mugepe unobva watora screenshot obatiratidzawo, handiti alright, it's okay kuitira kuti zvindisa bozi hameno zvinhu zviri kuitika.
Right, sorry. Namba dzandiri kuisa panapa. Namba dzeSaint TV. Right, ndo namba. Chingotora screenshot panamba idzodzo idzi moninyorera mamessages. Mamwe mamessages ndinotomaona. Ndinyorere ipapo and then ukauya kuinbox nobva ndakupa iphone number nezita remunhu wamuri kufanira kutumira wazukuru manzwa. Vasati vatipawo vaive vakatipromisawo please ngatiite zvinofamba because transport yedu toda kutenda transport. Do you know mari zvanoita vazukuru? Ndichatakura zvinhu kubva kuSouth Africa Joburg kuenda nazvo kuHarare, and then tobva tazoita munhu akangozvipirawo kuti inini ndoda kutakura zvinhu kubva muno muHarare machona kuenda wherever muZimbabwe kwamuri kuda unosiya zvinhu zvachona. Thank you very much nesupport iyoyo vazukuru, support yamuri kutipa, basa richifamba zvakanaka. Handiti? All right. That's very true. That is very true. Unongozona zvinhu zvako zvichikufambira ushayiwa kuti ndepapi. Vazukuru, pane makey ekuvhura madoors ako pamwe pachona upazive vazukuru. Zviro zviedzwa plus ita zvinhu out of love. Pane munhu vanhu vanondichallenge, pane vanhu vari out of love vazukuru. Kungopa kuti ndinoda vana. Handiti? Just imagine vana vari kutambura vazukuru, mwana asitorina chekudya, asinawo chaakatadza. Handiti? Okay. Regaitione mamwe. Alright, ndibate pafoni namba dzandaisapo nhamo. Handiti? Ukandibata panhamba idzodzo idzi ndinobva ndakupa phone number nezita remunhu waunogona kutumira pamukuru. Unogona kuisa pamukuru kana kuisa paEcocash kana paWestern Union. Handiti? paWorld Remit, pazita randichakupa. So vese munondibata panhamba dzandiri kuisa panapa. Right, thanks very much Bliss Mushis, thank you very much. Ngoma ndiyo imwe chete yeCharity. Madetails ndichakupa kune kana uchida kupa something. Thank you very much nesupport. Thank you so much. All right. Apa wagona apa. Magaya Shinga Creation ane Instagram page. Yakanzi futi Magaya Shinga Creation here mzukuru. Let's go and follow. And follow Magaya Shinga Creations. And support basa rari kuita. And all right. Pilile. We have said tikugadzirisirei. And right, Emily. Zuvudi. All right, and the Facebook, it's Magaya Shinga. All right, and it's no like Facebook rakanzi Magaya Shinga Creation. Ndikutoenda ukutono like so, and it's no like and no follow iko. And it thank you very much. Wanonoka. Ndinro kupiwa vanhu vari kupa nini this time mwana wemkwasha. Case zvikudidi. Zvikufamba here muzukuru wangu. Swema, Richard, zvodidi zvikufamba here. Chokwadi ngatisapote vana, tisarase vana. Handiti? Tisarasa vana. Thank you very much. So namba dzachona ndo idzi dzandiri kuisa panapa. Vese vanoda kutibata ndinobva ndakupai namba dzavo dzevanhu vari kurana madepartments achona. Handiti? Basa iri richiri nyuyo vanhu vazukuru hatisati taane maoffices. Handiti? Akamirirana nefoundation yedu. Handiti? Hatisati taane maoffices. Tichiri kungoitira tiri pachanel pedu seizvozvi.
but next week toda kugadzira structure yachona yese tiite zvinhu zviri formal chaizvo tinge tiri tichikunge tiine kana iri website yedu tiine chichi zvese zvinenge zviripo zvakangonangana neSaint TV Foundation. Tinechida kupatsanura handiti kuti zvechannel channel yedu iri kukura next year tinoda kuita media chaicho tichitomhanya paground ango varipo kana pachinzi paitika zvakati mune muchitoona ango aripo tichitoita maguhwa racho ndiripo paground ndiri paground sokuziva kuti vazukuru zvaitika ndezvizvi umbo hwacho ndeuyu so toda kuzviita izvozvo patinozviita futi nesupport yenyu ngatikurudzirei vamwe kusubscribe toda improve channel yedu vazukuru toda improve channel munozwa kuti munondidadisa vazukuru to be honest in 5 months time kuti tanga tatori ne 19,000 subscribers dzatinadzo takutoenda ku20 kutaura chokwadi paYouTube ka ndanga ndisingatarisire kuti tichasvika panhamba yatavi but zvese zviri kuitwa naMwari maybe Mwari vari kuzivawo chokwadi program yatinayo Mwari vane vachitoziva kuti this is not just a channel tine mapromises watinenge takatoita kuna Mwari this is not just a channel tinenge toda kutoti channel ino inge iri a life changing channel handiti inochinjawo upenyu hwevamwe vanhu vazopupura vachiti guys inini muri kuona zvandave umwe mwana azokura achiti guys inini ndakatozopedza chikoro ndoda kutendawo Mwari neSaint TV because without Saint TV yakatumwa naMwari dai ndisina kutozopedza chikoro handiti thank you very much vazukuru so tine channel yedu futi ndongoramba ndichikurudzira channel yedu iri kukura zvisingaite inonzi iyo Saint Trending TV Saint Trending TV let's go and subscribe ikoko ku Saint Trending TV zvakare handiti tine mavideos ataita nhasi ku Saint Trending TV taisa video pano paSaint TV tine video randaita let's go and watch kusvika achiperawo ngationewo mavideo achipera if possible tichisiyawo zvimaadverts zvichiplaya nokuti izvozviya zvimatuma ads tinobuda twakatikosherawo kuti tinge tiri tinogeneratawo revenue vazukuru handiti tinge tiri tinogeneratawo revenue mari idzodzo tozenge tiri dzinozotibatsira Saturday we are going to have a live strictly charity handiti tichikuratidza zvatinoita chaiyo kana nhasi vanogona kungocreata maorder please tibatsireiwo vazukuru tibatsirei kuitira kuti tinge tiri tino vanotenga vange vari vanotenga zvinhu nenguva nekuzobatana nematransporters nenguva zvichidaro handiti ndoda kumbokudii ngatisheye nehama neshamwari vazukuru handiti anoda kutaura nasekuru futi wakasununguka muzukuru panapa ini handina zviya zvekuma-restrictions kuti kungozoti vazukuru unofanira kungozonzwisisa sometimes kuti sekuru vanowandirwa nevazukuru handiti inini ndinofara zvisingaite nyange tikataura kuinbox ndinofara zvisingaite vazukuru so ukaita problem yako inoda maprayers tine intercession yedu intercession group rema-intercessors vazukuru ndaona manje papa tichaita malive ematestimony tine matestimonies ezvinhu zvinobatika vanhu vakatobatsirwa vakanamatirwa vakabatsirwa kunamata nema-intercessors edu kana nendotovhunduka kuti zvikuitika here neSaint TV crew izvi pari kuitika zvakawanda vazukuru handiti so kana tisangomhanya kunodyirwa mari kumwe kuya muri kuudzwa kwandiri kureva
pambachona panongoda kuti wewe utaurira naMwari ungopfugamawo na Mwari uchinamata uranidi. So kana ukaita problem inenge yakunetsa come tokuconnecta nemaintercessors result unotoibata chete. Haipapo ndotokudza result unotoibata chete ukateedzera zvavanenge vachikuti nefaith yako futika une faith uchiteedzera pavanenge vachikuti ngatinamate manamatiro avanoita result unoibata muzukuru. Ndikutaura kuti most of the people vakanamata necrew redu iroroka zvinhu zvakatoitika anzwa zukuru. So usanyanyopererwa tiri one family. If you need someone to talk to, umwe munhu anenge aritopinda through divorce, mese divorce imwe yekutoti unenge uchitoshaura kuti hey zvinofamba sei, aiwa sekuru wenyu ndakagraduata ikoko kwanditi because I've been there before. You can come, let's talk kuti chii chiri kuitika muzukuru, ndichikudzawo experience yangu kuti zvakafamba seiwo kwangu side anditi ndakatomboenzwa mweya uchibuda, so kutombonzwa kuti handine ndafa panapapa mukadzi arowa pasi yeah. But, let me tell you something. There are some muzukuru izvo kuti warambwa nemurume izvi akusiya anenge atokugonera muzukuru because anenge achitokuudza kutoti iwewe you are better than that person, you deserve something better than munhu iyeye. Wazvinzwa muzukuru? So of course zvinorwadza but musanyanyobatikana, munouya tozombokudzai maexperience edu isusu aiti inogona kuitira zviri nani. Guys, inini ndakachinja. Unozwa kuti vanhu vanotondiziva chaivo chaivo they can even tell you kuti munhu kana munhu achinzi anochinja this guy changed. Inini after zvokutoti kana munhu wandaiva naye in life mashuro kana achiri angobatira kuti saint ndeuya anodai a lot has changed mulife mangu chaimo ndachinja zvinhu zvakawanda, even the way I think, mindset yangu, the way I talk, everything about me ndakachinja after ndapinda nepakawanda paunenge uchirodzwa. So anditi ndamunhu wekutoti handikeche mafeelings ndaimbokecha mafeelings kuita hasha but ndotoshaya kuti hasha dzakaenda kupi, ndotozvishaya handichatombokeche kana handichatombonzwa mwoyo wangu kurwadza pane zvimwe ndinorwadziwa but pane zvimwe zvokutoti zvemarelationship izvi hazvitombondirwadzi, ndozvinhu zvisingatombondirwadzi kani. Ndosaka even now ndikange ndisina kana ndiinaye munhu mulife mangu mafeelings haanyanyoshanda panapa, keche mafeelings. Right. Thank you very much. Sekuru vanhu vari mudzengerere Veronica muzukuru wangu. Maria Stole, thank you very much. Akondokogona sei muzukuru kana mukasava imimi ndimunotoita kuti basa rifambe zvakanaka ndiri. Thank you very much. Thank you so much. That's very true. Mwari vanenge vane chinangwa. Ngatimbomhanya takuda kupedza zvedu. Timbomhanya nemacomments. Ndichiverenga macomments anditi. Aiwa, unenge wagona hazvina kana problem. Kuskipa hakuna problem, but chandai chingotaura ndechongoti ndopanobvawo karevenue. Mavideos iwawo anobhadharwa anditi. Mukaona tumavideos tuma-aids tunochipinda tuya ndokubhadharwawo kunoitwa, ndopatinobvawo kamariwo kadiki kanenge kachiuya kuchannel yenyu anditi. So ukasiya ka-aid video ichingoplaya netuma-advert achona zvinongoreva kuti vanombowabhadhara view yako. So hazvina problem nyange ukaskipa, zvinenge zvisina problem, but ndirongokurudzira kuti musaskipe kana muchikwanisa.
Yeah. Veronica wakadii hako muzukuru wangu, wakadii hako mwananzazi. Thank you very much muzukuru wangu. Anditi phone number dzasekuru ngandichakupai phone number dzasekuru kune vese vada kuuyawo. Ukada kuuyawo kumaprayers tine group futi ratinaro reSaint TV family, anditi family of love. Vanhu vanodanana vazukuru ka unozva kuti pane mwana unoshuva kuti dai ndakazvarwa nawo. Uya kuSaint TV group reFamily of Love, vanhu vanodanana shame, kudanana kwokuti unoshayiwa kuti yes ava vanhu masisters chaiwo nemabrothers. Anditi vanhu vaunotoshuva kutoti ava dai varivo vandakazvarwa navo. Ya ndisiri kuti vanhu takazvarwa navo vakashaya. Zvinhu zvinongofadza kuona hama nehama tiri pamwe chete tichifara tiine rudo. Anditi so also mukauya kumagroups ukangouya pawhatsapp apo unongotaura kuti asekuru ndoda kuti ndipinde kugroup rakati. Tine tumagroups. Group rinoita zveprayer and charity. Prayer and charity ndo reSaint TV Foundation. Anditi ikoko tine maleaders edu. Kuna leader edu anonzi Mary Mabote naWoshanti Mugepe. Anditi so tozoita group in general reSaint TV, Saint TV Family of Love. Ikoko manje ka ndo kwatine tiriko tese, then tongozongo vanenge vachida kuzoenda uko vozoenda uko. Anditi so vanoda futi kushanda nesu kuzvecharity, vanoda kushanda nesu besides kupa mari chete nechikafu nehembe, ruzivo chairo chairo. Anditi kupa ruzivo. Uyai vazukuru munge muri tinobatsirana, chinhu ndechedu ichi. Ani ndosaka chisina zita remunhu. Anditi chidanwa kunzi ndechanhingi, wozi chikangodanwa kuti ndechanhingi chete chinoshungurudza munhu wani. So